Saka vanhu ngavasashamisike nokunzi kwase tikaona kunyika yakati, kwase tikaona kunyika yakati, hondo kuno kuti ichasvika. Nekuti kusangana kwatiri kuita zvekare pano patsera re263 pano patokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. But nhasi ndina Mambo Mutize. Mambo Mutize vane mbiri yakura munyika ino yeZimbabwe. Vari kuponesa vanhu vakaremerwa vari kutizira kwaMambo Mutize. Inini ndega ndatosvika panzvimbo panapa ine ndawana pakazara, saka ndasarudzwa kuti tivaonere pakawanda. Muri sei mambo? andinofara mukomana wose sezvakwatira. Ndiripo. Munokwanisa kuzivisa vanhu kuti zvakamira sei urongwa huripo izvezvi? Aiwa, inini zita rangu mune Zimbabwe handichazvizivise, vasingandizivi aiwa mavashoma. Ndiri kuona vanhu vari kufona, vanhu vari kuuya vakawandisa vachiti mambo tibatsirei. Saka ndati aivaregedza ndizivise muri Zimbabwe kuti aiwa musasvipike zvenyu kuda kubatsirwa. Vachinja mambo munenge muri everyday here, mambo vanenge varipo everyday. Saka kuita chete ndechekufona, ukana foni iri busy ramba uchiti foni mambo idzime, inongoita line busy, chete line busy. Chechipiri ndiri kutaura kuti aiwa tine misi mitatu yatiri kuti aiwa uyai mese vana veZimbabwe. Misi mitatu iriko kubva musi wa 31 July kusvika musi wa 3 August. Chinenge chakachaya mahono ane mausiku nemausiku. Hatina nguva yekuzorora mahwanonu chete. Saka tiri kuti aiwa uyai kumisi mitatu, uyai mutitsigire, musadzoke kumashure. Mambo munosangana mahwanonu. Ende ndine rimwe shoko randati aiwa muri Zimbabwe unofanira kuziva shoko iroro. Randakadzidza kubva mumweya mutsvene. Ndakaudzwa nemweya mutsvene kunzi vanhu vanofanira kuti vambomwa mvura yakawanda. Ndaona kwaita denda rauraya vanhu Hatare. Asi denda iri idenda rechifuru chandaona chanetsa. Chifuru chakasangana nechikosoro pachinenge chichibudisa munhu gararwa rakakora. Saka chifuru chatangira kuvana vadiki, ende kunyanya vana vadiki va5 years chidzika. Ndokurudzira kuti vanhu vana vakadaro dai vambouya navo tambobikira mato pamisi mitatu ipapo tambobikira chi munamato malemani vatombobika nemalemani neuchi tichigadzira kugadzirira vana nezvimwe zvatinoisa mukati kuti vana vambotiraramei vambokunda padenda iroro. Saka munhu sofa imbogara nemalemani mumba kuti mbototi vana mpota chinatira nekumwa mvura inodziya. Makusena ikika mwana ngambomwa mvura inodziya yakati wandei makunde padenda iroro. Denda iroro harina zera. Denda iroro richanetsa. Vazhinji vachati COVID, but handida kuona denda ririchi iri COVID kwete. Ndaona denda iroro riri denda chari chairo rekutorwara kwevanhu. Chechipiri chandotaura kumuri Zimbabwe, ndotaura kuti aiwa zuva iri ratakusangana naro rekuvanhukadzi kunyanya ndoda kuti mumbobatsirwa zvakanyanya kuti mumbonamata. Mupote muchimwa mvura ine salt shoma shoma yakati wandei. Mvura yacho yakati wandei asi inoisa salt kashoma shoma. Muchinwa mvura iyo. Ndana vanhukadzi vakada dambudziko rekugeza vasingamire kazhinji zhinji. Vamwe vanogona kugeza kana katupa pamwedzi mumwe chete. Mwana kana tapedza kugeza papera 2-3 days otongoona chingopota chingutaura munhu ada kudzokeredza kuti asingatodzokeredzi. Saka tsvina kuvanhukadzi yemudumbu toda nzvimbo clear zvakanyanya. Saka potai muchimwa mukaka nezuva tosangana naro vanhu varegedze kurukutika vachidonha nekupera simba. Saka irori zuva iroro zvekare rinonzi vanhu tombobata munamato ratiri kusangana naro. Vanhu vachanga vachiita denda rekudonha zvekare. Zvinhu zvitatu zvandotaura. Ndotaura nyaya yedenda rechirwere chechikosoro chinenge chifuru ichi. Ndotaura dambudziko rekuvanhukadzi. Ndataura dambudziko remunhu wese. Kuti ndokurudzira yangu kuti vanhu vanomwa hwahwa kana kuti vanhu vasingamwi hwahwa asi kunyanya vanomwa hwahwa ndoda kuti mumwe mvura yakawanda. Saka sofa matenda andotaura ese mweya Mwari akandidzidzisa kuti vanhu ngavanze kumwa mvura vachadonha zvakanyanya. Ndisingatauri hangu zvakanyanya kuwandisa zita rege because mweya anenge achindiudza zvemunyika munomu. Zvimwe ndichatsanangura. But satanism iri kukura muzvikoro. Vana vezvikoro vaorita apa ndoda kuti vanonyanya namatiro epfuma tichizwa munoenda ikoko ngavatakure munamato kana zvikoro zvakuenda kunovhurwa. Ndiri kuona kukura kwedenda kukura kwechirwere kana kukura kwemweya wesatanism. Ndaona mweya watonga ushe zvekuti kunyangwe vana vari kukura izvezvi so grade 6-7 ndaona vatopanduka kupfuura zvekufungidzira nevanhu. But ini mweya wesatanism uri kutonga asi mweya unanzwisa kuti mweya wasimuka kubva mugungu. Saka poda kuti vambonamate. Vambonamate. Saka zvakawanda tinotaura pamisi mitatu. Zvimwe tinotaura zvakare panext stage, panext interview ndichataura naVeZimbabwe zvakawanda pazvatinozidzwa nemweya mutsvene waMwari.
Saka vanhu vazhinji ndinotaura aiwa, kana muchirarama itai mukana mumbopota muchitsanya muchinamata. Kana muchitsanya musanamate mine shungu shungu. Nekuti zviri kuitika ndezvekuti Satani ari kuziva nzira dzese dzematongero aari kuita vanhu, saka anoda kutsvaga ropa. Asi kuti ndakarara ndakaona rimwe zuva, ndakaona chikara chakabuda mugungwa. Asi chikara ichi changa chakasimudza pfumo, so chakabaya pfumo iroro pasi. Ndakaona mvura yachapuka, so bhati yanga yakatsvuka ropa. Ndakanzi pari kutsvagwa rufu. Asi rufu handina kutaurira kunzi rufu muZimbabwe chete, asi ndakanzi rufu kuvanhu vari kurarama pasi rese. Saka vanhu ngavasashamisike nokunzi kwase tikahondo kunyika yakati, kwase tikahondo kunyika yakati. Hondo kuno kuti ichasvika. Nekuti mweya uri kutsvaga ropa kuti rideuke, kuti ropa rideuke. Saka ropa ndatinodeuka zvakanyanya. Saka ndiri kuti aiwa, vanhu ngatinamatei uye tichengetedze kunyarara kwatinogara. Hondo kusvika kuno inosvika kunyika dzese, hondo dzichasvika nenyaya yekuti kune ropa randakaona richibuda mugungwa. Ende ropa iro raiwerera baba. Ndakatadza kunzwisisa kuti ropa iri ragumira papi kana kuti richanoperera kupi, bhosi ndiri muhope umu, ndiri munyika imwe yandaitoona ropa iro richingoita sei richingoyerera. Mweya mutsvene akandudza akanditi no, pakudanza mambo namati. Mhuri yeZimbabwe ndinofunga manzwa mashoko abva kuna Mambo Mutize. Zviri kunzi pasi rose reZimbabwe, uyai kumisi mitatu musunungurwe, vakaremerwa vadzikinurwe. Namba dzaMambo Mutize ndo dziri kubuda paskirini idzodzo. Vabatei pafoni mutaure navo. Kufona ndo chirungu kuti ukwanise kutaura navo nekukasika. Ende chimwe chiziviso chaziviswa hanzi namatai futi kwamuri ikoko. Much love.